Album Red Nuns is here. Hey, I'm going to go to the house. Kana musati masubscribe pa YouTube, subscribe pa Facebook, just press follow. Mobile ka notification button ako. Kutori pese patino posta, usatombo potsuka kana nevanu wakaita se awa wataka tarisa suwara nasi. Makadi yenya mshanzi. Tulipo makadi yenya. Ndufunga manzanchi, andina wati makadi yenya mshanzi. Fakata orisai. Tulipo makadi yenya. Yes, no kutiti ziwe kuti chaka chaye. Alright, Tabeth, Tausa. Mavakupi and Jads. Okay, Mado Bok Kimbal, Mishitin, as in Duganda Studio. Kimbal, actually, could be Nishoku Glenora. Yes, South Africa. Not to South Africa, one, not to South Dio, disregarding a store of South Lipagi. And it got no good in the Nokuti Shiny. I was out in the Kunoku. Okay. Social media, but one of my followers. Yeah. Wow. Is it anima followers? All right. She shall get out to meet the album. Same sina kuda kuya kuta tika sing. All right. Yeah. So to pay 0 1 one versions. No, there are 4 1 ones. We see some I'm going to explain it. I'm going to go to the studio. Kose makada kutanga kuimba gospel. Kose msina kuimba kana zim dance o chitoti jata bethi chitofamba zvakada. Kwai makada gospel. Inangu gospel ndakaita kuti anokufara zvokunamata. Zvekwa Mwari Mwari zvinokurudzirawo vamwe kunamata. Aiwa tese. Zvinoitawo kuti like kana akateerera anogona kutonzwawo kuti pane zvimwe zvinhu pane panani chitorasika. Alright. Saka shungu dzine dziri pakuti zvandinoimba zvachona zvibatsire umwe munhu anenge achiita asingasi. Saka music yenyu ndeyekudzora vanhu vatadzi kuvaisa kuna Mwari. Tingangodaro. Yeah,
Alright. Kwa ndiyo naka kuinspire yu wa muno tuwa kuyo, akanti anu ndi trashwa kana? Anu ndi trashwa kana kandi mai moyo. Yeah, wana mkwenye. Alright. Mai julai moyo, ndiyo wapia? Mai toka siku. Wana moyo wacho waka waanda si. Yeah, mai toka small. Okay, wana ndi trashwa kana? Yeah, wana ndi trashwa kana. Asungu maka zonyo ni ondipa shungu maja, sisi desu. Dopo kwa wargo jizu kira sisi desi kuti desi wargo inispaya wano chicha kaito ti muna kilu na sisi desi sisi desi andakamu tila kuti wani cha shawari iyo ora hindi shawari ndo shawari asu munu yao ya no pretend kana utichi saka shaka nipata bata soku wana uti All right. I'll be happy in the end. All right. I'm going to go to the house. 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 I'm going to go Shindi batzira kuti ma 5 years munenge muchizviona ma apa vision yenyu semuimbi. Tanida kuri. Kukimba. Na ndenda kuri ndongofunga kuti pamwe 5 years kukamu. Vanhu vese vanenge vakunyatsondizivawo vanenge vakutenderawo music yangu. Alright. Saka muri kuita music kuti muzikanwe. Kana. Aisinyai kuti kuzikanwa. I was able to get a little bit of a Okay, plus 27. Zita riripo asia, ezvinezvo harisati rapo. Kandidika, thank you so much.